makadi vana vaMwari. Mufaro wangu kuchingamidzai. Nhasi tiri kuita postmortem pamusoro pedebate rakaitwa naEvangelist Marufu pamwe chete naApostle Chiwenga. Iro rakationesa nekudzidzisa zvakawanda. Chokwadi chakataurwa ende nhema dzakaexposed. Saka muzuva ranhasi zvatinoda kuti tiite panapa, toda kumbotsvaga mastatements ari kushandiswa naSatani kudhinaya chokwadi chaMwari chinenge chiri pachena. Ngatiteererei statement rinotevera tizoona kuti Bhaibheri rinoti kudii pemashoko akataurwa aya. But there are responsibilities that are to be done on the Sabbath day. And what are the things that God prescribed as instruments of the Sabbath day? Because of time, I won't be able to read Exodus chapter 31 from verse 13, and Exodus chapter 34 from verse 27 to 28. Those are also the scriptures that are clear that the Sabbath is a covenant between God and Israel. And this is why Evangelist Marufu is going to Isaiah 58, saying we must rest and do good works. No, those are not the prescriptions of the Shabbat. The Shabbat has instructions. What do we do on the Sabbath day? We don't go to church on Sabbath. We don't rest just like that. We sit down at home and we say, it's the Sabbath, we must rest. Or what is saying that we must go into the synagogue and preach. Which instrument is that now? Which scripture in the Torah says on the Sabbath go into the synagogue? There was no such instructions. Numbers 28, verse number what? Verse number 8. Verse number 8. Yes. And the other lamb shalt thou offer at even, as the meat offering of the morning, and as the drink offering thereof. Thou shalt offer it a sacrifice made by fire of a sweet savour unto the Lord. And on the Sabbath day, 2 lambs of the first year without spot. This is now the Sabbath day, Evangelist Marufu. We don't even need to cast some spells or to do anything. We have to find scriptures. When the Sabbath was observed, what constituted the Sabbath? We go to the synagogue. That's not true. We go to church carrying lunch boxes full of green vegetables boiled in the previous night. That's not true. On the Sabbath day, 2 lambs of the first year without spot, 2/10 deals of flour for a meat offering, mingled with oil, and drink offering thereof. Verse 10. This is the burnt offering of every Sabbath. Every Sabbath. Here, Apostle Chiwenga is saying we should bring 2 lambs to the church, lambs were Sabbath. These lambs should be used for sacrifice. True, Apostle Chiwenga, you are correct. Kunofana kuuya zvibayiro zvinopiriswa mune musi weSabbath. MuNew Testament zvirimo here. Ngativhurei vaRoma number 12. Ephesians number 5 verse 2 inoti kudii? Fambai norudo. Kristu sezvaakakudaiwo akazvipa nokuda kwedu kuti ave chipo nechibayiro kuna Mwari, zviite urema hunobvira. Saka Kristu akazvipa kwatiri kuti ave chibayiro. Handiti tinoti Kristu chibayiro chatinouya nacho kuchechi. Tinouya nacho sei? Kristu takamugamuchira tikamisa muhana medu. Patinoenda kuchechi neSabata, tinenge takatakura chibayiro Kristu mumwoyo medu. Ko chibayiro chepiri chamuri kutaura Apostle Chiwenga ndechipi? Chinowanika kuna vaRoma 12 verse 1. Inoti kudii? Naizvozvo ndinokumbira zvikuru kwamuri hama dzangu netsitsi dzaMwari kuti muise miviri yenyu chive chibayiro chipenyu chitsvene chinofadza Mwari, ndiko kunamata kwenyu kwemwoyo. Chibayiro chechipiri, gwayana repiri rinoenda kuSabata, muviri wangu unofana kuva chibayiro chitsvene pandinoenda kuchechi. Mukutaura chokwadi waChiwenga kuti patinoenda kuchechi kana tiri maSabbath keepers tinofanira kunge tine zvibayiro zviviri, sekunyorwa kwazvakaitwa kumaIsraeri ekumashure neIsraeri yanhasi. Tinotakura zvibayiro zviviri, muviri wangu
naKristu ari mumoyo ndo zvibayiro zviviri zvatinoenda nazvo kuchechi. Ndinofunga ipapo paita clear. Handei pavhidhiyo rinotevera tigoona zvekare imwe point yaitaurwa naApostle Chiwenga vachiramba kuti Sabata muNew Testament hakuchina. Acts chapter 2, verse number 22. Yes. Ye men of Israel, You men of Israel. hear these words. Let's end there. So Peter was not addressing us here. We are not men of Israel. We are not a people who were required to do anything that is contained in the law. Now, when you go to Genesis 17, you come into a scripture where God then established a covenant of circumcision. Yes. Which is what are the two prominent features of the Mosaic law. We have the Abrahamic covenant and we have circumcision. So, verse number 1 and 2, Genesis 17. And when Abram was 90 years old and 9, He was 99 years old. the Lord appeared to Abram Yes, and said unto him, yes, I am the Almighty God. I'm the Almighty God. Walk before me Walk before me. and be thou perfect. Verse number 2. And I will make my covenant between me and thee, and will multiply thee exceedingly. Yes. And Abram fell on his face, and God talked with him, saying, Okay, let's end there. Those who want to continue perusing this scripture, let us read verse number 10. And this is my covenant which you shall keep between me and you and thy seed after thee. Every man child among you shall be circumcised. So what we need to clarify as we start this debate is that being a person who must observe the Sabbath does not begin with becoming a child of God, being baptized, believing in Jesus. Observing the Sabbath does not start by being baptized and believing in Jesus. What must be your admission requirements? If you are going to observe the Sabbath, you need to be a covenant child of Israel. And as we know, all of us, the circumcision covenant between Abraham and God is cemented in the Torah in Leviticus chapter 12, where every man child needed to be circumcised. So by the time me and Evangelist Marufu get to where we are now adults. We are no longer able to wake up and say, we want to join the Church of Israel. No. The Church of Israel is not something that one must wake up and hear a sermon and say, I want to believe in Jesus, I want to receive Jesus, like what they say, I want to be baptized. What got you into the Church of Israel was circumcision. And as you can see, like I said in the beginning, the covenant or the Old Testament was not about believing. This is why circumcision was done to a man child 80 days after his birth. God did not want the child to grow up, develop his own mind, hear the gospel or the teaching of the law, and then say, I want to join this church, so I will start observing the Sabbath. So the Sabbath was never meant for believers. And this is why we will find out from Evangelist Marufu where we see, number one, the New Testament observing the Sabbath. Yes. Because like I'm telling you now, the New Testament in its very own nature, that New Testament, it means it is outside the auspices of the Mosaic law. And sematauriro amaita Apostle Chiwenga paclip rechi2 randaiisa pamberi apa ii. It is very true, ichokwadi, kuti munhu achengete Sabata anofana kudzingiswa. He should be circumcised. That's true. Izvi muNew Testament zvirimo here? Tichiri kucircumciswa here? Mhinduro irimo muNew Testament Bible
ngativerengei kuna Colossians 2 vhesi ya 11 tinzwe kuti inoti kudii pamusoro pekudzingiswa. Inoti iyo makadzingiswawo maari nokudzingiswa kusingaitwi namaoko, muviri wenyama uchibviswa, nokudzingiswa kuri kwaKristu. Kudzingiswa kuri kwaKristu. Ngativerengei rimwe vhesi rinotevera zviite zvinonyatsonzwisisika zviri nani. VaRoma chapter 2 vhesi ndeyawo 29 inoti, asi muJudha ndiye ari muJudha nochomukati, nokudzingiswa ndiko kwomwoyo mumweya, kusiri kwezvakanyorwa. Saka right now maJudha kana kuti maIsraelites amuri kutaura vachiwenga ariko, but haachadzingiswi panyama, akudzingiswa mumwoyo through Christ. So munhu anenge adzingiswa mumwoyo ndiye badzi anofanira kuchengeta Sabbath. Saka Sabbath muNew Testament, out of those 2 points dzamakataura, tiri kutoona kutoti zveshuwa munhu kuti achengete Sabbath anofanira kudzingiswa, asi hatichadzingiswi kudzingiswa kwenyama, nokuti tinotora mablades mareza tichitocheka, no, kwava kudzingiswa kwemwoyo. Ende makaita basa wachiwenga nekutionesa zvinhu zvakadai zveshuwa asingafaniri kuchengeta Sabata haafaniri kunge ari muJudha. Those who claim that God rested in Genesis chapter 2 and that's where Sabbath started have not understood how to read the scriptures. The Genesis chapter 2 scripture does not say God observed the Sabbath. It says God rested. The word Sabbath appears for the first time in Exodus chapter 16. Okay, Apostle, let me pause there. Hamusi maakuzvinyanya here, Apostle. Mati imimi kubva kumashure creation up to panguva yaMoses, there was no Sabbath. Ndozvamuri kutaura here? Okay, kana zvichinzi izvo, Mwari apedza kucreata denga nepasi, aisa munhu mugarden, amusikira mukadzi, akazorora. Iro Sabbath richibva pa the word Shabbat, which means rest. Are you trying to say kuti Mwari paakazorora achiti irest, langa risiri Sabbath here? Wasn't it Shabbat? Kana muchiti Shabbat, it means rest. Then Mwari the 7th day rested. Moti kumashure kwese kwakusina Sabbath. Hamusi kuona kuti argument iyi yavataura iyi inenge yakuda kuburitsa imwe picture pamusoro penyu. I think you should drop that point. Haisi kushanda. Why? 7th day panguva yaMoses ndo rainzi Sabbath, Shabbat. Kucreation Mwari akazorora the same 7th day, akabva azorora, akabva ariita zvinhu. What does that mean? Patisingashandi shoko raMwari, hatimboshandisai common sense kuti alright, tati inonzi rest wasn't there kubva pacreation kusvika panguva yaMoses. Iro word rest rakaitwa naMwari meaning Sabbath. Apostle, makuti amuchitinyadzisa. Pamwe pacho you should come up with something tangible. Even mukaine something chiri confusing zvekuti hatichinzwisise, it will be better. Iyi point yakataura iyi, it means you are somewhere somehow. Ameno zvamuri kuita, I know, taurai zvichazvo, Apostle. Not going to work on Saturday is not observing the Sabbath. It's simply resting. It becomes interesting now. Not going to work is not keeping the Sabbath, it's resting. Apostle, what is Sabbath? Shabbat means rest. It means resting. Verengai commandment number 4. Inonzi rangarira zuva reSabata rive dzvene. Handiti zvobva zvanzi nemazuva matanhatu
ushande mabasa ako ese, nezuva rechinomwe uzorore. Saka inini kana munhu ashanda mabasa ake ose, then nemusi wechinomwe obva azorora, ndo part of keeping the Sabbath. Saka inini mukati musaenda kubasa is not keeping the Sabbath, then vhesi iri rinotaura kuti the seventh day you shall rest, it means nothing. Pakatopiwa command yekunzi mabasa akonga ashandi pa6 days, then rechi7 wozorora. That's keeping Sabbath. Saka mukati inini kusaenda kubasa is not keeping Sabbath, ndinozvana kutaura. Evangelist Marufu is not understanding that the word Shabbat he spoke about and the word seventh day are two different days. And also that the word Sabbath and the word Saturday are two different issues. If you ask any Jew today, he won't tell you that he observed the Sabbath on Saturday. The Sabbath was not Saturday. The Sabbath was the seventh day. Both words, Sunday and Saturday, have nothing to do with Israel. They have nothing to do with the law. They have nothing to do with the scriptures. These are pagan names for the days of the week. Saturday is a day named after Saturn, the planet god. And Sunday is a day named after the sun god. So when we are talking about this, let's not confuse the names of days and the holy convocation or the holy instruction. The days Sunday and Saturday have nothing to do with the seventh day. Let me tell you, it's simple as it kana rocket scientists. Day rechi7 ragara idei rechi7, rekutanga nderekutanga. Kuzongouya topa zita kuti rakunzi Saturday riri day rechi7 doesn't change the fact with day rechi7. Rinoramba riri day rechi7. Day rechi2 idei rechi2. Kana ndikariti Monday rinoramba richingodzi day number 2. Saka imimi kana maakuti Saturday is not the day rechi7, maifana kutiudza and maifana kutiprove paargument yenyu kuti day rechi7 nderipi. It is clear, day rechi7 is Saturday. Tikatoenda kumaJews kwacho muzuva ranhasi kumaJudha, they keep that Sabbath riri rechi7 riri Saturday. Saka hameno maJudha anozvakati apa, because nanhasi Judaism ichiri kungoperformwa, ichiri kuitwa. Day number 7 is Saturday. Don't confuse people. Tine vana vadiki vari kukuonai, vari kufolowai, muri kurasisa vanhu. Day rechi7 is Saturday. Harichinje nekuti ranzi Saturday, harichinje kuti tari pasi richishona kuti mugorera. Day rechi7 idei rechi7. Hatimbodzwai futi zvakuda kutaura. And he said unto them, This is that which the Lord has said. Yes. Tomorrow is the rest of the holy Sabbath unto the Lord. Aha. Yes. Bake that which you will bake today. Yes. And seed that you will seed. Yes. And that which remains over lay up for you to be kept until the morning. So the fourth commandment in Exodus 20, when God said, remember the Sabbath to keep it holy. The word remember there is not referring to Genesis chapter 2. It's referring to Exodus chapter 16. The first Sabbath was observed in Exodus chapter 16. This is the first time anybody heard the word Shabbat. Not in Genesis chapter 2. In Genesis chapter 2, God rested, but God did not do a Sabbath. He did not observe a Sabbath. Even though the word Sabbath means rest. Argument yenyu murikuedzwa. In Genesis 2, God rested and he didn't go to church. Do you really think Mwari anoenda kuchechi kunonamata? Achinamata ani? Mwari ndiye mukuru, ndiye unonamata. Akaresta on Sabbath. Handiti ndo Sabata iroro. Saka musabata mukuru ndiMwari. Ndiga ndakuudzai, Sabbath keeper wekutanga akatipa example ndiMwari, akazorora.
kuzorora sabata. Zvekuuya kuchechi yakazenge instruction yakati pati endai munoungana kune vamwe nekuti ungano itsvene. Madhays ese epakati anoita mabasa, iri dhei iri nemuungana nevamwe muchiita masacrifice, muchinamata, muchikumbira zvamunoda, handiti muchidzidzisana, muchiverenga magwaro kuti mukure pakutenda, murambe muchikwevera pedyo neni, muchiuya muchisanctifywa neshoko rangu. That's why tichiriverenga muchechi. Saka Mwari pachake akatanga kuchengeta Sabbath. He had the first Sabbath keeper. Saka if you want to be a follower of Christ, you should follow example yake, nekuti Mwari vakachengetawo Sabbath. Saka mukati ine Sabbath atanga kuri Exodus, isitakabva kuti Mwari akazorora mukati metsisitu, hasi kumeka sense. Mwari akazorora. But the Sabbath was not meant for believers. It was meant for a covenanted people. Apa apostle muchandiregerera nekusanzwisisa. Muri kuti mimi Sabbath was not meant for believers. It was meant for covenanted people. Okay, that statement handidi kukupikisana. But what I can see, mambotaura kumashure mukati Moses wasn't a believer. How come kuti someone asiri a believer asingatotendi kuti Mwari ariko, anotaura nekuita nekutevera murayiro waMwari, hazvimeki sense. Munhu chinombonzi believer chii? Zvaunobhilivha ndezvipi? A believer katiri muKristu anobhilivha kuti kuna Mwari, anobhilivha kuti kuna Kristu. Saka kana muchiti mimi Moses anga asingabhilivhi, it now becomes confusing, especially to me. Inini ndichitoona Moses, he was a believer. Okay, that's not my point. My point iri kuti, muri kuti imimi Sabbath was meant for covenanted people, not believers. Kristu akazvitaura pachino. Haana kungoisa zita rekuti believer, haana kuisa zita rekuti covenanted people. Kristu akataura akati, Sabata, munhu haana kugadzirirwa Sabata, asi Sabata rakagadzirirwa munhu. Apa anotaura believer, apa anotaura covenanted people. I don't think magwaro enyu makamaverenga zvakanaka. If I am wrong there, explain further, teach me. Ndakagadzirira kuda kunzwa chokwadi. But apa ipapa pane grey area. Kristu akangotaura akati, Sabbath was created for men, not men for Sabbath. I think zvinenge zviri clear. I think our postmortem yava successful. Tadzidzisana, tikaonesana zvanga zvichitaurwa naApostle Chiwenga, tichizama kutseketudza kuti vari kuzama kutaura kuti kudii. Tose tazviona kuti zvizhinji zvavanga vachitaura changa chiri chokwadi, but pane kakuminamisa mashoko kana kuminamisa zvokwadi kwanga kuriko takugadzirisa. Vazhinji ndinovimba vabatsirika. Ngatisanganei next time, mazuva 2-3 anotevera, neimwe presentation zvekare, tichienderera mberi postmortem yedu pamusoro pedebate reSabata. Haina kuperera ipapa, ticharamba tichingoita, tichifamba takadaro zuva nezuva. Tidzidze pamusoro pekuchengeta Sabata, tisanyeperwa nemuvengi. Muvengi unotsvaka kuti tiparadzwe. Saka ngatidzidzei zvokwadi inobva kuna Mwari. Till next time,